kwazwai muri yeZimbabwe. Tiri kusangana zvakare nhasi rarimwe zuva, ndiko kupindana kwemazuva. Takauya paya tichikutaurai kuti ndo zviri kuitika munzvimbo ino yeMashonaland Central Province kuMatepatepa. Tingati nzvimbo ino iri tingangoisa pakati peMount Darwin neBindura, asi iri more on the Bindura side. Now iri kuitika ndiyoyo yekuti dzimba dziri kungotsva. Tinoona pamacomments enyu vanhu muchitaura kuti vanhu vari kupisirana dzimba. Vedwe kanganwai pfungwa idzodzo. Hapana kupisirana dzimba kuri kuitika. Hapana vanhu vangade kuti vagare pasina dzimba vagorara panze just because vada kupisirana dzimba. Kwete, hakuna zvakadaro. Izvi ndizvo zviri kuitika munzvimbo ino. Senguva dzese, we urge you to subscribe to Drewmas Media, Drewmas Media taking you to another level. Hongu tiri kuramba tichitendera nenyika yeZimbabwe tichikuudzai zviri kuitika munzvimbo dzakasiyana-siyana, asi nyaya yaomesa vanhu matemukanwa ndiyo ino iri kuitika munzvimbo ino yeMashonaland Central yekutsva kwedzimba. Moto uri kunzi uri kungotangira padenga pamusoro pachisui, imba yototanga kubhebha yese yakutotsva. Zvakati omei, varotaura kuti vanodira mvura haisi kubatsira. Vari kuedza zvese kuti zvinge zvichifamba, hapana chiri kufamba. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndinovimba imimi pamunopa macomments enyu muchange muchitipa constructive comments, kwete kuda kuwanza, kwete kuda kunakidzwa nenhamo dzevamwe vanhu, kwete kuda kunakidzwa kuona vamwe vanhu vachitambura. Izvi ndizvo zviri kuitika. Ngatibatsirane semhuri yeZimbabwe toona kuti tiri kufamba kupi, tiri kubva kupi, tiri kuenda kupi. Hurumende vedwe pindirai. Fire brigade yatadza here kungouya kuzokemba panapa. Moto wangotanga yobva yadzima. Tinoiziva fire brigade ichikwanisa kudzima mazibuilding mahombe anenge achitsva. Ko dzimba diki idzi matadza nei? Ko muvabatsira sei? Utungamiri hwese hwemunzvimbo tinovimba pakadai so munofanirwa kunge makuisa misoro pamwe chete. Regai andiregedze kuwanza sadza, kuwanza munamato sadza richipora. Regai timbotaura nevanhu vagari vemuno vatiudze kuti chii kubva zvatabva dzimba dzawedzera ingani, zviri kufamba sei? Ko vari kubatsira vaya vapapi? Nekuti patasvika izvozvi hapana ndati ndaona, kuda nekufamba kwenguva tichange tichivaona. Iye madzibaba aya kana muchiri kutondera vakataura kuti inini ndabatikana, handina kubhadharisa vanhu, asi kuti ndiedzewo kuona kuti dambudziko iri ndingaripedze here. Vakatandaniswa nawo nezvavakatandanisana nazvo hatichazivi kuti zvavakatandanisa ndizvo here zviri kukonzera moto kana kuti zvimwe zvavakawanawo zviri munzvimbo. Asi chokwadi dambudziko harina kupera. Chokwadi ndechekuti dambudziko richiripo. Salivonani muli yeZimbabwe, salamukela ku Drewmas Media. Remember, Drewmas Media taking you to another level. Minibizo lami nguThando, intombazane yako class. Lapha sise side let Bindura kuthiwa eMatepatepa. Lapha sithola kulezimanga, imihlolo eyezindlu eziphonga ubhebhe, eziphonga ukutsha. Asazi ukuthi kuthiwa kuhamba njani. Izindlu njengombana likhangele so ziyatsha from nowhere. Namhla kutsha le kuyakwanisa ukuthi izindlu 4 or 5 per day or 1 or 2 akuswelakala indlu echayo. Kabakwazi ukuthi kutsha ngani, kuthiwa kumbe yikubamba kwatholakala emizini. Khathesi sigcwele labantu kabala ndawo yokuhlala, kabakwazi ukuthi benzeni ngoba izindlu ziphonga ukutsha. Asazi ukuthi kuhamba njani muli yeZimbabwe. Bake bacinga ilokuzeni abantu be-church ama-profit abazama ukuthi belungise izindawo, kuthiwa bazamile kodwa kukhanya ngana kula into eyenzakeleyo. Thina sithe sesiphendukile kwesi-2 indaba yesibone ngemva kwayizolo. Namhla sithe wathi siphenduke sizobona ukuthi how fast thola kuyi-same thing. Izindlu nanzi indlu iyatsha, abantu bamila abala ndawo zokuhlala. Asazi ukuthi lina likubona njani. Inenungamiro yekuti pakwarare upenyu. Topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro
nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Kukura kwedu nekugara kwedu munzvimbo ino hazvisati zvamboitika, asi iko zvino zvaane almost 10 days kubva zuva rokutanga kuti chiitike chiitike. Saka vanhu vakamboedza kumhanya vachida kuedza kuti vabatsirike, but still nanhasi hapana chiri kumbofamba. Vekwamambo vakambouya vakamboti vanhu vabvise mari, vanhu vakabvisa mari, but still vakauya hapana chavakaita. Ndovambopromisa kuti vachauya kuzoti vaedze kuti vatibatsire, asi hapana kuzodzokera. Vakatozovawo vamwe maprofita vakavolontiya kuti isitogona kumira kuti tibatsire pachinhu ichi. Pane chavakabata, but still taifungidzira kuti zvavabata izvozvo zvinogona kuti zvatibatsira. Saka iko zvinozvi it's only one day ranezuro, musi weTuesday hakuna kunge kwatsva imba, asi zvekumanheru kuma6 kwakabva kwatsva futi zvichinjawo zviviri, nanhasi uno chitatu kwabva kwatsva imba imakusenanaya. Saka vamwe vari kuuya vachitaura nemutauro wavo vachiti vanogona kuzviita, asi still vanhu vanenge vari kubhesana mambo, asi mambo wacho iko zvonozvi achipromisa kuti vari kuuya kunoko haasati atomboya akangotuma nhume dzake kuti iye asvike kunoko haasati. Asi dai taibvirawo kuti dai tawanawo anotikwanisa kutibatsira, anoita kuti zvinhu zvibva zvangopera once for all, pane kuti tingoti munhu anouya achindogona kutibatsira wobvisa chinhu posara pachitsva futi. Saka ndaikumbira kudai zvaibvira hurumende kana ndivana vanoziva vanogona kuti vatibatsire, because tatambura zvokuti vanhu izvozvi havachaziva manje kuti zvodini, sezvo nezvo zvakatanga kutsva manheru, vamwe vanga kutofungidza kuti kana dzimba dzachinogona kutsva futi manheru. Saka vanhu vatambudzika zvokuti hazvisi kana kumbomira mushe zvakanaka. Iko zvinozvi vashoma vari kunyatsorara hope chaidzo chaidzo, vari kungotiwo vakangopepuka anenge ane kutobuda kunze achida kuona kuti kune kuri kutsva here, especially fanike zvanezuro zvokuti kwakatsva mabathroom mairi. Vanhu kuda kuti vakabva vabata hana dzavo vakabva vaziva kuti hazvina kumbomira mushe nokuti kurara kwacho hapasi kurarwa zviye zvokuti munhu aunyatsorara, asi ari kungorara zvokungotiwo akangomukawo akutongoona kuti hakuna kuri kutsva here, nokuda kuti ari kutya kuti angatsvire mumba. Ndechiitiko chikuitika ichi kubva zvitange musi weSunday. Moto wakatangira pamupanda uri apa kuti uzosvika kuzopisa imba yekutanga. Chiitiko chaitika ichi kubva zvatanga hapana chenji chikuitika. Vari kuuya vari kutibatsira, but hatisi kuona chete. Tandichikumbirawo ruzhinji reZimbabwe kana anozivawo maprofita kana n'anga, pawanikawo maprofita kana 7 kana n'anga 7 dzokwanisawo kutibatsirawo, kozi tiri kutorara panze, vana chaivo vakutotya pese paunenge uri ndopatinenge tiri. Saka tandichikumbirawo kuti chiitike kuti moto udzime. Moto hausi kukwanisa kunge uchidzima tichisangana neproblem iyoyi nezuro zvakatanga kuma6. Saka nhasi tatorara panze, hatisi kuziva kuti patanga imba iyi zvichaguma nekupi. Dambudziko nderekuti kubatsirwa kwatiri kuita hatisati tanyatsogutsikana kuti chinhu ichi chii chikuitika, hatina chati kuziva kuti minana here kana kuti pane zvimwewo zvikuitika. Vamwe vari kuti isandawana, isa hatinawo chati kuziva kuti isandawana. Wakabatawo maprofita avo vari kuti isandawana. Munhu akarombera goridhe, saka isusu hatina ruzivo. Chisinzi chabatiwa chinhu ichi hapana shanduko. Saka hatina chatiri kuziva kuti ishuwa here kuti ndechegoridhe, hazvina munhu ari kuziva kuti zvazvimwewo zvakuitika, kozi moto kuramba uchienderera mberi asi pane chinhu chakabatwa. Ndinovimba kuti mhuri yeZimbabwe dai maedzawo nepamunogona kutibatsirawo isusu vagari muno mutorero kudivi rekuno kubhindura tatambura. Iko zvinozvi tava nemazuva 10 kubva moto watanga, hapana chiri kufamba, hapana chiri kugadzirisika. Vanouyawo vachitaurawo zvizhinji asi chiyamuro hapana. Ndinovimba kuti kubva moto watanga iko zvinozvi dzimba dzatsva dzava kutosvika pamakumi maviri 20, asi nemamwewo mabuildings ekugezera atsvawo zvekare asingaverengeki. Vanhu vari kutotambura kurara panze, zvidziyo zvese zviri panze, vana chaivo vari kutotambura kuti vafambe. Tava kutotya kuti nedzimwe dzenguva dambudziko iroro rinogona kutobata kana kuvanhu kutsva. Saka tava kukumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti kana pane vanoziva kuti moto uyu ungadzime sei tibatsirikane. Marimwe zuro maprofita vakauyawo vachiti vanokwanisawo kutibatsira. Hongu vakaita basa ravakaita vakatibatsira, vakabata chinhu chavakabata vachiti ndicho chiri kukonzeresa moto, asi ivo vakati
pamazuva matatu kana moto usina kubvira zvireva kuti takunda. Asi kana uchinge wabvira zvekare kureva kuti pane chiripo zvekare chiri kukonzeresa moto. Asi kubva pazuva ranezuro ndinofunga kuma6 moto wakambobatawo pabathroom pakabvira zvekare. Hana dzevanhu vagari vese vemunzvimbo inoyi vakatanga kushamisika nazvo, vakatanga kunyunyuta zvekare kuti saka tinorarama tichienda kupi. Iko zvino zvatichazivi tapererwa. Makuseni anezuro pakaonekwa zvekare nyoka panzvimbo yakatangira moto, nyoka yakashamisa vanhu zvekare, yaiva isingamhanyi asi yaiva yakangomira. Pakauyawo muprofita zvekare vakaikwanisa kuiuraya nyoka iyoyo ikapiswa. Saka minana yacho hatichagona kuziva kuti iri kumbobva nekupi. Yanga yakarebawo zvokuti zvinogona kuita 1.5 mita. Yanga yakaita brown yeire mavara eblack pamusana. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvaera shumba. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuzviona vanhu vagumirwa, mukaona munhu akumira akagumbata kuratidza kuti mazano apera. Pakutodiwa mazano, pakudiwa zvokuitwa zvofambiswa sei, nekuti pari zvino vanhu vagumirwa havasi kutomboziva kuti what's the next step to take, nekuti dambudziko remoto idambudziko guru. Mese munozviziva kuti kungave kunamata kwatiri kuita uku, ruzhinji ruri kunamatira kuti vasaende kugehena, nekuti kugehena kunonzi ndiko kune moto. Manje ava vari kusangana nemoto wacho izvozvi. Moto wamunotya uya mhuri yeZimbabwe, kuti kana mafa munozoendeswa kugehena. Wamuri kutya mafa uri kuitika vanhu vari vapenyu. Ndo nhau iri kuitika munzvimbo ino yeMashonaland Central. Sezvamuri kuona vanhu vadumbirwa, vanhu vagumirwa, vamboedza chino nechocho, vamboedza mazano rino nerero, asi hapana chiri kushanduka. Vanhu vari kuda rubatsiro. Makadi mhuri yeZimbabwe, ini ndinonzi Maikura rinogara paTorero. Tiri kudawo rubatsiro pachitiko chatiri kusanganidzana nacho mukati menzvimbo yedu yeMatepatepa. Tane 10 days tichingotsvirwa nedzimba. Sofa pakauya maprofita. Maprofita vakati wabata chinhu ichi, kubva tachibata hapana zvichaitika zvekare. But vabva kunobata chinhu ichocho takaswera, hapana chakaitika kusvika kuma6 ndopakatanga kutsva bathing room. Papazotsva futi rimwe rechi2 zvekutoti taakutotya kutogara kana mumabasa chema tichatokwanisa kutoenda. Takutongoswera takagara, kana kunochera mvura chaiko taakutotya. Zvekutoti taakutokumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti mutibatsirewo, pauye vamwe vanokwanisa kutibatsirawo pachitiko ichochi, nekuti chifi chaiwo kubva waudzwa hapana kana chavati waita kana kuuya vasati. Saka taakuda kukumbirawo rubatsiro rweZimbabwe kuti muwanike muchitibatsirawo pachitiko ichiri kuitika ichi. Mhuri yeZimbabwe, chitiko chikuitika munzvimbo ino yeTorero chitiko chinotyisa. Kozi since tichangogara muno muvabereki vedu, varungu vachirimo vachigara muno, chitiko ichocho haisati chaitika. Nesu tasvika pakukura, pakuroora, chitiko ichocho chakutishamisawo mugore rino ra2021. Pane 10 days dzimba dzichingotsva. Ende pari zvino vanhu havachatokwanisa kana kuenda kunoshava kana kuti kundotsvaka vari mumishando yemaoko. Chikonzero vanenge vachitongotya kuti kwandabva kwakamira zvakadii. Saka pari zvino vanhu vari kushungurudzika zvizhinji nekutsva kuita dzimba. Marimwe zuro uri musi wechipiri pakauya vaprofita vakabatawo chavakabata vachiti hando chikamu chiri kukonzeresa kuti dzimba dzitsve. Asi muzuva razuro pakatsva zvingati zvichange house zvinokwana kuita 2 zvinova zviri zvinhu zvakashoka zvakare dunhu rose kuti kuinga wane zvinhu zvainzi zvakabviswa wani. Saka pari zvino vanhu takaomerwa mukati menzvimbo dzatokuraramira tiri. Tashaya kuti tobatsirwawo sei nekuti iri dambudziko iri rakaoma. Ndo nyaya iripo mukati menzvimbo yatiri. Saka
taitongokumbirawo mhuri yezimbabwe kuti kudai pachikwanisa kuwanika waprofita kana nevamwe ungakwanisa kunge wachitibatsira because moto wacho ukuita chishamiso zvokuti ukada kutarisa moto wopa unotanga kubvira pamusoro pedenga remba. Paunotanga kubvira ipapo kana makasvika muchida totraya kudzima moto wacho haudzimike. Saka mumba momo mutone zvinhu zvinenge zvakutongotsvira imomo. Saka kuti kana tisuspect kuti pane mumwe munhu ari kubatidza moto iwoyo, dzimwe dzenguva moto unogona kutobvira pane ruzhinji rwvanhu vakatotarisa. Panenge pasina kana munhu anenge ari pedyo. Saka fungidziro yevagari pamwe chete nesu tari kutongoti pane akaromba asina kunyatsonzwisisa mhiko yakaromba kuti iri kudei. Mhuri yeZimbabwe ndofunga kwamuri kuona uku ndodivi ratingati harisati ranyanya kuafektwa zvikuru nemoto iwoyu, asi chokwadi ndechekuti vanhu vanogarawo kudivi ikokuku havachisiri kurara mudzimba nekuti havazive kuti chinouya rini. Divi iri tichakuratidzai manje kwakangopiwa warning chete pane kona yeuswa yemupanda yakatsva ndokubva wakasika kudzimurwa. Yaive warning iyoyo. Dai iri mheni inonzi yasiya mazai. Saka zvichireva kuti dambudziko iri hatingati ava vane misha iyi vari kunze kwedambudziko, kwete, dambudziko riri kumunhu wese, asi chiri kunyanya kutyamadza ndechekuti sei chinhu ichochi chaona zvakakodzera kuti chinge chichirova rimwe divi rimwe racho richisiyiwa. Ipapo ndo pane mukamibvunzo yakawandisa kuti muridzi wacho ndewedivi riri kutsva here kana kuti kwete, kana kuti muridzi wacho ndewedivi risiri kutsva here kana kuti kwete, nekuti nzvimbo iyi inzvimbo imwe chete, inzvimbo yakabatana. Iye zvino izvi divi racho riri kutsva, mukada kunyatsozvitarisa dzimba dzese dziri kutopera, dzese dziri kutopera. Imba iyi ndofunga regedzai ndikuratidzei pamufananidzo ndo yatakatora last time patakauya kunoku, asi nhasi uno ndiyo yatasvika ichitotsva, ndo patakambotorera mufananidzo tiri, asi nhasi uno imba iyo hapachisina, zvichireva kuti dzimweni nguva chinangwa chechinhu ichochi kuparadza misha yese. Uku changosiya chabverenyura, hatizoti chichadzoka here kana kuti chaenda zvachose, chaona charasika kwachiri kufanira kupisa kana kuti izvozvo hatizivere. Tikange tichitarisa tiri nepanapa ndofunga munogona kuwana stori yakaomarara. And kana muchitarisa zvakare munoona kuti moto wakatangira imba yekona uko iyo ndokubva watanga kuteedza iyo imba ichitsva, imba ichitsva, dzese dzimba idzi dzirapa ratova dongo. Chamwezve ndechekuti hadzina kupiswa ine raw. Paiti iyi ikatsva vanhu voudzwa kunzi kumoto kuno vomboenda kumwe, imwe yozotsvawo munguva yayo, vanhu vomhanya futi ipapo, imwe yotsva uko dzichitongopera. Asi maonero amuri kuita ndeyekuti apapa wasakadza moto, wasakadza area yese, and uri kuramba uchingorova apo neapo. Chakunyanya kutyirwa pari zvino vana, uyezve kuti kana moto iwoyoyo uchinge wapedza kurova dzimba, what's next? Kuri kunzi zvakare kune vamwe vakabva kwamambo vakasvikotaura kuti moto iwoyu kana wapedza dzimba vanhu ndo vachatanga kudonha. Saka ndo zvimwe zvatiri kutyira izvozvo, kuti kana zvikaitika saizvozvo veduwe upenyu hunokosha. Dai paine zvinokwanisa kuitika zvaitika panguva ino. Ndofunga ndo maonero amuri kuita EYF aerial view yedzimba dzaparara. Ndofunga laini iri rapera, tasvika panapa zvichireva kuti mukatarisa ipapapa kwakaperera dzimba uko yakatobhombwa, dzasara ndidzo dzidziri apa idzi. Todzika zvakare nekuda kwelight munogona kutadza kuona nekuti ndodivi rine zuva, asi mukatarisa zvakare moto yacho yakarova ipapa. Area ichiri safe, pakangopfurunyurwa vanhu vachiitira kuti vagoita vadzirire moto as a form of fire guard. Ndo zvaita musha izvi. Divi iri zvakare mukaritarisa hongu from this point
munogona kutadza kuona dzimba dzakatsva asi the whole area is affected. The whole area is affected. Now mubvunzo ndiwo umwe chete, chii chiri kuitika, chii chiri kutora nzvimbo. Izvozvi zvatanga tiri pano zvinoitika kunge drama, unongozwa kunzi moto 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 moto, mhanya ikoko moona nzvimbo yaakutotsva. Asi hedu ngati patasvika takwanisa kuwana imba ndo yatsva 1 tichitosvika. Pari zvino zviri kunyanya kuatakwa ndiyo mipanda, machange house ndo ari kunyanya kuaffectwa. So far kubva zvatasvika machange house ndo ari kunyanya kuaffectwa, iyo imba iyo ndo yatawana ichitsva. Asi pazoti papaya dzimba dzachitanga kunge kwaungonzi uya kuno uya kuno uya kuno, tazokwanisa kubata dzimba dzinotopfuura 3 dzichitsva. Tava kurodhi zvakare, taakutoenda taakutobva taona dzimwe chabvondoka futi, asi zvanga zvisaita kuti tinge tichidzokera, nekuti taziva kuti tikadzokera aiwa tinosvika moto wacho watopera, nekuti moto wacho uri kubvira very fast. Ichokwadi chiitiko chikiitika mutorero, chiitiko chikutishamisa zvikuru. Chiitiko ichi, imba yakatsva, hakuna imba yekubatidza imwe. Chero dziri pedyo nepedyo haisi kubatidza imwe. Imwe iri kubvira kusvika yapera. Chero mhepo iriko, chero yakarowa mhepo zvakanyanya, haibatidze imwe. Imba inobvira sezvairi yopera. Saka chiitiko chikutishamisa kuti tinotofunidza kuti pamwe dzichabatidzana asi hadzibatidzane imba. Inenge yabatidzwa nechinhu chacho chikubatidza ndio inotongopera. Saka chiitiko chikutishamisa kuti todii. Makadii mhuri yeZimbabwe. Isi tinowanikwa tiri kutorero flowers kuMatepatepa. Tine dambudziko riri kusanganidzana naro remoto. Moto dzimba dziri kubvira. Moto wakatanga musi waSunday musi wa27 svika up to now nhasi musi wa7 futi musi wa7. Saka kuti tizive kuti moto uri kubvira nechikonzero chipi hatisi kuziva. Saka taakutokumbirawo vehurumende kunyange vemasvikiro vakatitsvagira kunyange vemasvikiro vagone kutibatsira nawo yemoto kuti tizive kuti chikukonzereswa nei hatina chatikuziva. Patomboya maprofita akatomboti kuda pamwe munhu akagona kuromba regai tibate chinhu ichi tigone kuona kuti chii chigona kuitika. Asi vanhu vava vakabata chinhu ichi vataswera zuva rimwe chete. Kumapasti 6 dzemanheru moto wakabva watanga kupfuta zvekare. Wakatanga kupfuta pachinjausi. Chinjausi ichi chichiti chapera chingoti pamwe vana tungidza moto vachadaira chimwe chacho chepanext vakatanga kupfuta futi vatatanga kuzoti saka dambudziko iri harina kupera. Pakatomboyewo kwamambo vakati kuda kuedza kuti pamwe ndimi musiri kukoshesa nzvimbo yamugere. Vakatomboya vakaverera vakasabute chichi vachiti kuda pamwe vanhu vedzima vakasvimawo makare kare vakatsamwa vakatomboita bute, but pasina izvozvo mangwana acho moto dzakaramba dzichibvira zvekare. Saka tichaziva kuti chii, kuti yava nzvimbo here, kuti yava kushora kwedu nzvimbo here, kana kuti wava masvikiro acho, kana kuti tichiti munhu yeye akaromba here, kana kuti chii, hatichaziva. Vanhu vacho vakabata nongochida izvo zvapera zvapera. Nezuro vakauya futi zvekare vakatendera komboni vachitipa namato vachitisai pamoto hapasina chamuchaona zvekare. Asi nhasi tamuka futi taona moto uchiri kungopfuta, kuti tichiziva kuti chii. Taakukumbirawo masvikiro, chero vanoziva, chero vemaprofita vanozoone zvebasa iri vagone kutibatsira, because hatina chandu tinoziva. Kubvawo makare kare vakuru vedu vanotowo apa zvinobvira zvamboitika. Asi kutanga pari zvino nhasi gore ra2021 ndo pakutanga kuitika ichi. Vanhu vachakwanisa kuenda kumabasa vakuswera vakagara. Vanokwanisa vanoendawo kumabasa kumaricho kuchiwa tichikwanisa kubatsirika pasisina. Vanhu vanotiwo todawo mari yekuti tikubvisire zvinhu izvi. Sevanhu vagere nharaunda imomo havana kwavanokwanisa kuenda kumari, because vazhinji vanoshanda mabasa emaoko emaricho egoridhe, kuti vachikwanisa kutsvaga mari iyoyo yokuti vagone kupa vanhu vacho vanokwana kubatsira havasisina. Saka taakukumbira hurumende kana ine mari yokwanisa kutibatsirawo nemari iyoyo togona kupa kune vanhu vacho vanokwanisa kuti tigone kuti vagone kutibatsira chinhu ichi chigone kubatwa, kuti tichita mari kana yechikafu chaiyo vanhu vavachakwanisa. Kana titi zvibage zvacho vamwe zvizhinji zvakatsvira mumba, saka chekuita apa tisisina. Takukumbirawo hurumende imire nesu nekuti tiri vane Zimbabwe. Chandanga ndoda kunzwisa ndechekuti panotanga moto uyu muchiedza kudzima muri kushandisa ivhu here kana mushandisa mvura? Panotanga moto ukutangira pamusoro pemba. Patinoda tora mvura tikushandisa mvura kumwaya pamvura yo pamusoro pemba, but chikushanda hapana. Patinomwaya mvura kutotange tikutoisa petrol. Saka kuti titi tizive kuti paakuda mvura kana kuti ivhu hatichaziva.
nekuti seindadaro vazhinji vari kutaura kuti mukaona moto watanga musadire mvura, dirai mavhu. Saka ndofunga pakaitika chiitiko chakadaro momboedza izvozvo moona futi kuti unokwanisa kudzima here kana kuti haudzimike. Semaonero angu inini kuti titi tingashandise mavhu, nzvimbo dzacho mavhu acho anenge achitonetsa because nzvimbo dzacho hadzina mavhu, dzimwe dzacho panenge paruvare panenge pasina mavhu, saka zvinonetsa kuti tigone kuti munhu mwe nemwe agone kubata ivhu achidzima because moto wacho unenge unopfuta zvisingaite zvekutoti kana kuti musvike pedyo panenge pachitotyisa. Saka chekuti ndechekutoti kana vefire brigade vachachikwanisa vanogona kuuya kugona kutibatsirawo kuti vagone kuti moto ugone kudzikira. Ndizvo zviri kuitika mhuri yeZimbabwe. Sekuona kwamuri kuita imba yatoparara iyi, imba yatsva, ndo zviri kuitika kuno kuMatepatepa. Ndingati kubva zvatasvika zviri kuita kunge drama, tichimhanya tirapo tomhanya tirapo, kunenge kuti ngonzi moto moto moto, vanhu kana kuti uidzime imba iyoyi haitombodzimike. Ndo zviri kuitika munzvimbo ino yatiri yeMatepatepa. Moto uri kungotanga wega, moto uri kungotanga uyezve uri kupera wega pawadira. Pauri kukwanisa kudzimura ndepaya chete pekunge waenda pamipanda. Kana watanga paimba uri kutangira pamusoro pemba, naizvozvo hauzokwanise kunge uchidzimurika. Ndo nyaya yatada kuti tinge tichikurukura mhuri yeZimbabwe. Ndo zviri kuitika yezvinezvi kubva patasvika imba number 2, then mipanda yatsva yatowandisa. No fire brigade, hapana kana watingati vane zvigaro munyika, vangave makanselas hatisi kuvaona, maMP hatisi kuvaona, vakawanda, utungamiri hwese hwenzvimbo ino hatisi kuhuona, asi zviri kuitika mumusha mavo zvinorwadza mhuri yeZimbabwe. Dai pawanikwa zvingakwanise kunge zvichiitwa. Ndo update yatati tikupei pari zvino. Tichamirira kuona mangwana pane vamwe vari kuHarare vazviti ndivo vana mazvikokota, tione kuti vanouya vosvikawo papi mukuedza kugadzirisa izvi. Chazvanakira pari kuuya vechivanhu, pari kuuya mapostori, tomboona vari pamwe chete kuti vanosvika kupi, asi zvakutyirwa kuti by the time yavachazouya musha unenge waparara. Sezvamuri kuona riri kuita kunge game. Moto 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 ndo yaslogan yacho, moto moto moto. Kabhomba apo yezvezvi pabhombwa. Esi tanga tiri kumusoro uko, ndofunga maona mashotsi ananga ndichikuratidzai ndiri pamusoro, asi tichiri ipapo tatoshedzerwa kunzi moto, ende iye zvinezvi hatizivi kuti moto mingani ichange ichiwanika. Rangu zita ndinonzi Ndrewmas. Tinokukurudzirai nguva dzese kuti munge muchisubscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.